madzibaba wekine kazwai madzibaba zita makadini mutsa madzibaba wekine aya mutsanga wekatatu kasingagumi zita ndinetwa tatinda gwashava ndogara kuchiro famu ndauyewo nechipo chesofa ichi ndatarisa munyika ndikaona hakuna ari kukuyeukai sezvo chichipinda sangano rimwe chete ndaona zvakakodzera kuti ndikwanise kukuyeukai ndichikugamidzai chipo chesofa iri so ndiri kushaya nzira yekuti ndikusvitsei naro so ndakambozamawo kutaurawo neStar FM wakauya wakatora mapicture so ndanzwa nekusekwa mukati menharaunda even neukama chaichai vachiti waiziti wakagadzira sei wekune but izvi ndakazviitira nemwoyo wangu unoda uye chiri chikonzero chekuvagamuchidza uye ndinoti vawedzero mazuva ekurarama panyika. Alright. So chipo ichi muri kuvapa chiri cheimbo? Chipo ichi ndiri kuvapa chinangwa chekuvakorokotedza uye vachipinda sangano rimwe chete nesu. Alright, muri kuvakorokotedza kuti nemaroro avakaita namadzimai lolo. Alright. Ko muri kutaura kuti vanhu vari kukusekai, vanhu vari kuseka vachiti chii? Vanhu vari kuseka vachiti hey urikuda mota, hey urikuda something, hey wakadii kutigadzirirawo isusu vasingazive kuti aiwa inini ndakagadzira nemwoyo wangu kwete ndiri kutarisira chii kuna seWorkNew asi ndakagadzira nemwoyo wangu unoda. Ivo vanopa vanhu zvinhu zvakawanda seWorkNew. Sei imi madhisaidha kuuya kuzovapa kwete kuzouya kuzopiwa? Ndakatarisa munyika, ndikatarisa kumadokero, ndikatarisa kumabvazuva, ndikaona hakuna ari kuvarangarira pasi pezuva. So ndaona zvakakodzera kuti varangarirwe nekuburikidzana neni chivagamuchidza chipo chesofa iri. Alright, rakagadzirwa nani sofa? Sofa ndini ndakarigadzira. Alright. Ungadawo kuti kudii kune vamwe vazhinji vanhu vari kutaura zvavari kutaura vachiseka vachitaura zvavari kutaura? Ndinoti kwavari havana chavanoziva asi iye tenzi achava nemhinduro dai pakubuda kwezuva nekwarinonyorera. Aiwa, pakanaka. Regai ndisiye ndavaimbira vhesi dai madzibaba wechiNew. Amai Maria Magadharena muronga ine dzidzi, Amai Maria Magadharena muronga ine dzidzi, Amai Maria Magadharena muronga ine dzidzi. Amen.